Samantha ndakambereka ndine 15 years. Ndaigara na6 wangu kumabvuku. Saka murume wa6 wangu ndiye akandibata chibharo. Ndine 14 years. Vabereki vangu vakafa vese. Sisi wangu vaive vari kusaidhira murume wavo. Kana nanhasi vari kusaidhira murume wavo. Samantha musikana 14 years. Tinoziva kuti vasikana vachikura pane shanduko dzinoita mumwiri dzimwe nguva vanotaka kugeza. Pa 14 years Samantha ava kugeza here. Samantha akatotanga nezviro kugeza. Ichitondiudza kuti mama ndiri kubuda ropa. Ndipo ndakamutarisa ndikati akukura. Tirikusangana zvakare pachirongwa Twice a Mother. Zita rangu ndinonzi Stella Muhosha. Muchirongwa Twice a Mother tinotarisa upenyu hunoraramwa naamai vanenge vachichengeta vana vari kurarama nehurema. Tinoziva isusu kuti kuva amai ibasa, asi rinozova basa rakapetwa kana mai vava kuchengeta mwana anorarama nehurema. Nhasi unowu tina mai Samantha uye tiri kuchishawasha. Makadini henyu mama? Makadiwo zvenyu. Mungatiudzewo here kuti mimi zita renyu repachitupa munonzani uye mune makore mangani? Ini ndinonzi Agnes Munwani, ndine 29 years. 29. Mwana ari kurarama nehurema anonzani uye ane makore mangani? Mwana anonzi Samantha Muropa, ane 14 years. Samantha, makamubereka aine hurema here kana kuti hurema hwakazouya mwana atozvarwa? Samantha ndakamubereka ari right. Asi akazoita yellow ane 2 weeks dzekuberekwa. Ndobva taenda kuchipatara ndobva aitwa labor punch. Ndofunga ndiyo akazomuremadza. Ana chiremba vakati kudii? Vakati condition ina Samantha inonzi kudii? Yainzi yellow. Vaingoti yellow. Saka vakati toda mutora mvura yepamusana totsvaga urwere. Nekuti yellow yacho yanga yakanyanya kuita yellow. Turikona isusu matimi mune 29 years. Samantha ane 14. Zvichireva kuti makabereka Samantha muine makore mangani? Ndaigara na6 wangu kumabvuku. Saka murume wa6 wangu ndiye akandibata chibharo. Ndine 14 years. Ndobva ndazobereka Samantha ndane 15 years. Mabatwa chibharo imimi baba mukuru vakasungwa here? Mutemo wakaita basa rawo here mushure mekunge mabatwa chibharo? Vakambosungwa vakagara kumasales, asi zuva rekuenda kukoti tasvika kukoti ndakaona zvodaiva ndakanyoresa paadhoketi asi izvo zvakaverengwa kukoti kwaive kwakutaura zvekuti takawirirana. Ndobva tangonzi chidzokerei kumba munogara zvakanaka. Zvichinzi baba mukuru vakawirirana nemwana ane 14 years? Nongo. Ko mukoma vakati kudii nazvo uye vabereki vakati kudii? Inini vabereki vangu vakafa vese. Sisi vangu vaive vari kusaidhira murume wavo. Kana nanhasi vari kusaidhira murume wavo. Saka hapana chakazoitwa kuedza kuti baba mukuru vasungwe mushure mekunge vakubata chibharo imini? Hapana chakaitwa kuti vasungwe. Ndakamboenda kumaintenance 2019. Havana kubvira vandipa mari yacho yavanga vanza vabhadhare tiri kumaintenance. Turikuona isusu kuti muri kuti mimi makabereka Samantha muine 15. Samantha ova arwara. Ova iye zvinezvi ari kurarama nehurema. Nguva iyoyo muri mwana, muri kuchengeta mwana ari kurarama nehurema. Makazvigona sei maibatsirwa nani? Panguva yandakabereka Samantha ndakambogara nehanzvadzi yangu aive ne19 years. Saka akazorora ava ne20. Ndoba akazondiunza kwatete kuno kuchiyawasha kuna tete wangu hanzvadzi yababa wangu. Saka gore rakapera tete wangu akatorwa nevana vavo mushure mekunge varwara vakugara kune vana vavo kuSouth Africa. Imimi mune vana vangani? Ndine vana 3. Vamwe vaviri ava mungatisanangurire. Samantha ndiye mwana wenyu wekutanga. Vaviri ava vakura sei uye sei muri kugara navo panapa imimi? Baba vavo vari kupi? Samantha ndiye wekutanga. Anomuteera ane 6 years. Anoteera wacho ane 3 years.
nababa wavo taigara tiri kumhiri uko. Saka kuti ndichitora Samantha ndigare naye kumba ikoko, vabereki vebaba vevana vakaramba vakati mutoro mumusha mavo kuti tinge tichitora mwana akaremara achigara nawo mumusha mavo. Saka zvakandiremera nekuti vanga vati ndiendese Samantha kune hama dzake. Zvakandiremera kuti ndiendese Samantha kuhama dzake ndokuzotanga kugara patiri kugara panapa tiri kutoloja. Muri kureva imimi kuti mushure mekunge maita Samantha makanga maakugara natete muchibva mawanikwa zvakare mukanoita vana vaviri. Murume wenyu akanga asina dambudziko naSamantha asi vehukama ndio vakaona zvichivaremera. Samantha, urema hwaSamantha hwakamira sei? Tinoona vamwe vanoti aiwa mwana wangu pamwe haoni, vamwe voti pamwe hatauri. Samantha chii, anorarama sei Samantha agone kufamba, anoita zvekukambaira, kutaura unonyatsoteerera kuti ada kuti chii. Pakupfeka ndinomupfekedza, kudya anodya ake asi anotora nguva. Kuenda kutoilet imwe nguva ndinomubatsira asi kana ada kuita weti anongoita. Pakugesa ndinotosumudza ndomugesesa, ndomusumudza ndomuisa mumba. Saka tiri kuona isusu kuti zvizhinji zvinoda kuitwa naSamantha ndimi munozviita. Iko zvinezvi muri kurarama sei? Tinoziva kuti isusu kana mwana achirarama neurema zvizhinji zvinodiwa. Dzimwe nguva anorwara, zvekudya, zvekupfeka. Muri kurarama sei? Panguva ino tikungoraramawo. Ndakabva kumurume wangu muna April, first week April. Saka akambotibatsira hake nezvekudya. Asi mwedzi uno handizivi kuti chaita sei panyaya yerent. Kunyangwe nechikafu chacho zvatondoomerawo. Kana muchiti rent kuno kumuri kuloja ere? Hongu. Pamba pano patiri muri kutoloja? Pamba pasi pedu. Ko sisi vanombokubatsira ere? Uye tanzwa muchitaura nyaya yehanzvadzi kuti mune hanzvadzi. Hapana anondibatsira. Ndikafonera hanzvadzi yangu anenge achingotaura zvakaoma. Sisi wangu wacho hapana chavanondibatsira nacho. Samantha musikana 14 years. Tinoziva kuti vasikana vachikura pane shanduko dzinoita mumwiri, dzimwe nguva vanotaka kugeza. Pa 14 years Samantha ava kugeza ere? Samantha akatotanga nezuro kugeza. Achitondiudza kuti mama ndiri kubuda ropa. Ndopa ndakamutarisa ndikati akukura. Ndopa ndikamutsvagirawo zvimachira kuti ndimupfekedze. Nekuti ndasinawo mari yekuti ndimutengere zvinhu zvekumushandisira. Tiri muchirongwa Twice a Mother. Umo matinotarisa matambudziko anosanganikwa nawo nanamai vane vana vari kurarama neurema. Nhasi uno tina mai Samantha kuno kuchishawasha. Uyo Samantha ane 14 years ari kurarama neurema. Nyaya inorwadza kuti mai Samantha vakaitwa kubatwa chibharo vari mwana mudiki. Ngatisanganei muchikamu chinotevera. Step into the People's Own Savings Bank and experience world-class banking. We are a financial powerhouse that has stood the test of time. For over a century, we have championed financial inclusion in Zimbabwe. Our innovative products and services include transactional accounts, savings accounts, mortgage finance, personal loans, express loans, microfinance, corporate banking facilities, investment banking, SME banking, agribusiness banking, esteemed private banking, international banking, and international money transfers. We cater for the unique banking requirements of ordinary people, kids, youth, pensioners, salaried individuals, farmers, the informal sector, SMEs, clubs, churches, and large companies. Our bank has a wide branch agent and merchant network, complemented by robust digital platforms such as mobile banking, internet banking, mobile app, and POS to give our customers convenience and a better banking experience. A proudly low-cost homegrown bank with a deep heritage in financial matters. We have evolved over time. We understand your needs and we remain geared to serve you because the People's Own Savings Bank is for all walks of life. POSB. Simply possible. POSB is a member of the Deposit Protection Scheme.
Tinokutendai nekuramba muinesu muchirongwa Twice a Mother. Muchikamu chapfuura tanzwa isusu upenyu hwamai Samantha avo vakabatwa chibharo nemurume wemukoma wavo vaine 14 years vachibva vabereka mwana achibva arwara mukurwara kwaakaita achibva azokanganisika mutezo iko zvino akurarama neurema. Baba mukuru vakabva varamba mwana vationa nhasi havachengeti mwana, kunyangwe sisi havasi kuchengeta mwana. Tikuona isusu matimimi Samantha ane 14 years. Mungatitaurire mimi matambudziko amuri kusangana nawo pakurera Samantha? Matambudziko ndeekumusumudza, pakumugezesa nepakupfeka. Pazvekupfeka anoda mabhurugwa aya ane ndandi inotenderera. Ukatenga zvimatirauzi zvekuti zvine ndandi yakabata hazvipfeki, hakunozokumura kuti aite weti. Saka dambudziko repakupfeka, pakukambaira hembe dzacho hadzipedze kana mwedzi dzinenge dzabvaruka. Saka mari yekuti ndizoti padiki ndatenga hembe handina. Ndorimwe dambudziko plus wekumupa kuti ndikwanise kushanda handina munhu andinogona kupa Samantha kuti ndigone kuenda kubasa. Kuenda kubasa kwamuri kutaura ukuku ibasa ripi? Pane kwamaimboshanda here kwekuti mungati nini ndinokwanisa kudzokera kundikaona kwekusiya Samantha? Basa kune kumapurazi kunovhurwa, kune season kunoita zvemablueberry. Saka kunovhurwa August kuchizovharwa November. Saka Samantha pandaenda ndaimusira atete, zvina atete apa sisina vakatorwa nevana vavo. Saka ndizive kuti gore rino racho ndokwanisa kuenda here, nekuti kumusiira handina. Samantha anoenda kuchikoro here? Kuti akamboenda kuchikoro here pa 14 years? Pane here pekuti munoti pane paakamboenda kuchikoro? Akamboenda kuchikoro kuWaterfalls, kune Jairos Chiririko. Saka vakazoti Samantha akura kuti apote achisumudzwa, vanoshanda ikoko vacho vainzi vari kucomplain kuti Samantha munhu ane miri, kumusumudza chaiko anorema. Saka vati vanoda vana vane 9 years, kugumira pa9 years zvichidzika. Ndobva vati refer kuSouthampton. Patikaenda kuSouthampton takanzi pakazarisa. Saka vakati tichakuisai pawaiting list, kana pane nzvimbo tichakufonerai. Saka ndine munhu wanga ndakataura naye aive ati anokwanisa kubhadharira Samantha kana awana nzvimbo, zvino munhu akafa gore rakapera. Zvichireva kuti hamusisina tarisiro pamwana? Tarisiro handisisina. Paakanga ari kuJairos Chiriku aitogarako? Aigara nchimutora holiday. Aingoita zvinoita maboarding school kuti vanoita 3 months kuchikoro, mwedzi kumba odzokera futi kuchikoro. Mungati here imimi kugara kwaiita Samantha ari kuchikoro muchimutora paholiday zvinhu zvakanga zvakaita kuti mutoro wenyu imimi ureruke? Chokwadi zvanga zviri right, nokuti ndengomutoro mwedzi 1, mwedzi 3 yeti vana vanonga vachienda kuchikora ndingachigara ikoko, ndozongomutora holiday ndichinomudzosera, zvaiva zvakareruka. Iko zvino izvo mataura kuti kupurazi kwamaimboenda kunovhurwa August kuchivharwa November. Makamirira kuti kupurazi kuvhurwe zvichida munozokwanisa kuwana nokwanisa kusara naSamantha. Munenge muchiitei? Chii chamuri kuita imimi kuti mukwanise kuriritira mhuri yamuinayo? Pari zvino handina chandiri kuita, takatongomirirawo kupurazi ikoko. Mataura imimi muchiti vabereki venyu vakashayika, uye kuno kumakanga maakubatsirwa natete avo vaisara naSamantha pamunenge muchimboenda kubasa, hakuna here vamwe veukama vanokwanisa kukubatsirai padambudziko ramuinaro? Hapana nomboda, hapana noda nganyepe kuti uyu anoda kundibatsira, handina. Pane mumwe munin'ina wangu ari kutakishop uko, ndikamukumbira anenge achitotaura kuti kuzosimudza Samantha ndikwanise, anotoramba. Makatarisa Samantha mazuva aienda kuchikoro, tinoziva kuti kazhinji kacho kana mwana ari muchikoro maanenge achidzidza unenge une tarisiro yekuti vane zvimwe zvavari kumudzidzisa zvekuti akwanise zvichida kuzokwanisa kuzviitira ega muupenyu. Mungati here imimi nguva yaienda kuchikoro mune tarisiro yamakanga muchiona? Ndopaakaimprova zvekugona kutaura kuti ndinoda kuenda kutoireti nekugonawo kuzvidyisa, ndaimudyisa. Saka kuchikoro vakamubatsirawo pakuenda kutoireti nepakudya, vakamubatsira. Zvii zvamungati imimi
zvaikwanisa kunge zvarerutsa mutoro wenyu pana Samantha iko zvinezvi? Dai amai vangu varipo ndaikwanisa kuti ndoti amai vangu ndichengetera mwana, pamwe ndozvaitorerutsa mutoro wacho. Mataura mimi nyaya baba mukuru vakakubatai chibharo. Hakuna here vehukama hwababa mukuru vakaziva kuti ndozvaita hama yavo vakakubatsirewo pamwana? Hapana, amai vavo vakazvisiva nehanzvadzi dzavo, but hapana chavakanibatsira nacho. Nanhasi havana chavanokubatsirai nacho? Ndikamboenda kuna mbuya vacho ndichivati ndokumbira mundichengetere mwana, nokuti imba yangu yakutoparara nekuda kwemwana. Nozopota ndichiuya ndichimuona ndichimupawo zvekudya nechikafu, vakaramba. Vakati hazviiti. Vakapa here chikonzero chekuti vari kuti kwete kumuzukuru? Uye mambotaura mimi kuti sisi vari kusaidhi kwemurume. Mbuya vakaramba here kuti vachengete muzukuru? Vakaramba, vakati endai kutanga maenda naye kuna babu wake. Mina ndigone kumutambira babu wake vasipo. Makamboedza here kuenda kuna sisi kuti sisi ndo zvaakuitika, onai ndawanikwa zvakare, imba yangu yoparara nekuti mwana ari kuramba ndinofanira kunge ndichichengeta mwana? Sisi ndikavafonera vadairi foni yavo, asi ndaitombovaudza dambudziko iri zvisati zvaitika, ndichitovaudza kuti emagona kutaura nababa munini wagamuchira mwana. Vakati ndichauya kumba, pese pandaivafonera vaiti ndiri kuuya wikendi yakasvika vaidzima foni yavo. Tiri muchirongwa Twice a Mother, umo matinotarisa matambudziko ari kusanganikwa nawo nanaamai vari kuchengeta vana vanorarama neurema. Nhasi uno tiri kuchishawasha uko kuna Agnes ane mwana sikana ava ne14 years ari kurarama neurema. Matambudziko ari kusangana nawo pakukudza nekuchengeta Samantha ndeyekuti kukura kwaita Samantha kumusumudza kunonetsa, uye kuti ahana munhu waanokwanisa kuti nditarisirewo mwana kuti akwanise kuenda kunotsvaga zvinokwanisa kuti akwanise kuriritira mhuri yainayo, uye wanano yaanga apinda yakaparara nekuda kwekuti Samantha ari kurarama neurema. Ngatitorei mafemo tisangane zvakare muchikamu chinotevera. Diaspora Insurance. Peace of mind guaranteed. Tinokutendai nekuramba muchitandadzana nesu muchirongwa Twice a Mother. Nhasi uno tina mai vaSamantha. Samantha mwanasikana ane makore 14 ari kurarama neurema. Mai vaSamantha, taona isusu mune matambudziko amataura imimi amuri kusangana nawo ekuriritira vana nekuti iko zvino zviwanano yamamuinayo yakaparara. Baba vaSamantha havasi kuchengeta mwana. Tinoziva isusu kuti mwana haasi wamai vamwe chete. Zvii zvekuti imimi mungati dai ndikabatsirika pakadai nepakadai zvinorerutsa mutoro wangu pakuchengeta Samantha? Ndinoda kubatsirika tidai ndagona kuwana zvinondibatsira kana project yekuita yekuti ndowana zvekutengesa kuti ndigone kuriritira vana. Nabamukuru vakakanganisa upenyu hwangu. Shure yangu iri kuti dai vagona zvokusungwa nekuti havana chichavanondibatsira nacho kuti ndichengete Samantha. Vakamuramba mushure mekunge vaona kuti chirema, apa vakanganisa futi upenyu hwangu ndiri mwana mudiki. Saka shure yangu iri pakuti dai vagona havo kusungwa varipira mhosva dzavo. Mambotaura imimi muchiti Samantha akatotanga kugeza nezuro. Mwana ane mitezo isina kuringana, muri kuzvigona sei? Ndinotopota ndichimuchinja ndowacha, ndomugezesa. Ndikaona kuti nezve anenge atota ndomuchinja futi ndowacha, sezvo asingakwanisi kuzviitira wega. Kuri kuti Samantha akwanisa kuenda kuchikoro, munoona here zviri zvimwe zvinokwanisa kubatsira kuedza kurerutsa mutoro wenyu? Zvinorerutsa.
zvinondirerutsira mutoro nekuti nguva yanenge asipo ndichikwanisawo kuti ndishande, asi kana aripo handikwanise kushanda, handina munhu wandinomusiyira. Tinoona isusu kuti dzimwe nguva kana uri kumba wakagara wega, dambudziko racho rinovha rakura. Imimi mune vamwe here vamunombosangana navo zvichida vari kuchengetawo vana vari kurarama nehurema, pamwe pacho muchikurukura matambudziko nekuedza kubatsirana? Iko zvinezvi kana kuti mumashure? Mashure uku pane time pandaimboenda naye kuma-exercise, ndopandainosanganawo nevamwe tichisimbisana kuti hapana zvaungaite sezvo zviro zvawapiwa naMwari ungade kuti zviitirwane, asi iko zvino handina wandinokurukura naye. Mati mimi maimboenda kuma-exercise naSamantha, zvaibatsira here mutezo yaSamantha pamaenda naye kuma-exercise? Aichema kuratidza kuti airwadziwa, saka ndaibva ndaregera kumuita zvandinendanzi ndimuite zvazvo. Ivo vachikuudzai vaiti muitei nekuti zvinomubatsira? Vaiti zvinomubatsira, but aichema zvakanyanya kuratidza kuti airwadziwa. Kuma-exercise zoku maienda nekupi? Inzvimbo ipi yamaenda naSamantha? Taenda kuHarare Hospital, kune kunoitwa zvema-exercise vana, ndokwataiendeko. Kungonodzidziswa kuti unofota uchimuswatura kuseni, saka pakumuswatura apo makumbo ake haadi kuti auye kumberi, anoda kuti agara ari kumashure. Kuchipatara vaiti dambudziko rake rinokwanisa kuitwa zviri nani here nema-exercises iyayo, uye imi pamaenda navo ivo vaiita here mwana ma-exercises iyayo? Vaimuita, wozoti mozopotawo muchimuita kumba, vaingoto zvinogona kumuchinja, asi kuti pasina tarisiro yekuti angazonzi afamba. Mataura imimi kuti Samantha anoita zvekukambaira, ane 14 years. Saka kuri kuti muda kufamba nemwana, munofamba naye sei? Kana ndichida kufamba naye ndinomubereka, asi sekumashops uko tinotogara murodi, tinofamba chizorora sezvo kuri kure plus iye akura. Ndezvipi zvimwe zvamunoti imimi nokuda kwekuti Samantha ari kurarama nehurema handichakwanisa kuita? Sekuenda kuchechi, ndaimboenda kuchechi, saka handichakwanisa kuenda kuchechi nekuti kumutakura kwacho Samantha akura. Plus kuti ndibve padhuze naye ndakutotyira upenyu hwake, kuti anogona kubatwa chibharo, sezvo ndakaita ini ndakabatwa chibharo ndiri mwana mudiki, saka ndakutya kuti ndigone kumusiya wega. Paari ndo pandinenge ndiri. Kuri kuti mimi mawana vanokwanisa kukudzidzisai zvekuita basa remaoko, chii chamunoti mimi ichi chandinokwanisa kuchiita zvinozokwanisa kuti ndikwanise kuriritira vana vangu? Zvakafanana nekupfuya huku kana kugadzira sipo ndinokwanisa, kana kuita maproject ekurima aye ndakawana zvekushandisa ndinokwanisa kurima. Tinoona kuti isusu dzimwe nguva munhu kana usiri mudambudziko irori, matarisiro aunoita anenge akasiyana nemunhu ari mudambudziko. Chii chamungade kutaura kune vanhu kuti vanzwisise kuti imimi saamai muri kuchengeta mwana ari kurarama nehurema, upenyu hwenyu hunenge hwakamira hwakadai? Semunhu ari kuchengeta mwana akaremara zvakaoma, nokuti nguva zhinji zvakawanda zvacho ndinomuitira kuti ndimusiye wega ndikwanise. Ndotofana kugara ndiri paari, handikwanise kumusiya wega, kuwacha, kubika, zvese ndinomuitira kuti ndimusiye wega agone kubika. Akanzwa nzara agone kuti agone kuzvipa chikafu, ndokutopa. Kana achida kumwa mvura ndinosadza kapu yangu, ndokutora imwe kapu ndichimupa ishoma shoma kuti amwe mvura agone kusumudza kapu yakasara mvura. Pane here pekuti munoti imimi akanzi nguva wheelchair inokwanisa kumubatsira, uye makamboitawo wheelchair here, kana kuti haana kumbobvira awana rubatsiro rwewheelchair? Wheelchair anayo, akaipiwa nemudzimai wanga nchitaura kuti aida kumuendesa kuchikoro akazoshaya, ndiye akamupa wheelchair anayo, asi kuti uipushe manje murodhi umu haifambe, madhaga nematombo inonetsa kufamba nayo, saka ndotoita kubereka. Nzvimbo yamunogara imimi nzira dzacho dzinonetsa kuti mupushe wheelchair? Kuri kuti mawana mukana vanhu vakateerera iko zvino izvi, chii chamungade kutaura kwavari kuti imimi mutoro wenyu wamuinawo nekuda kwekuti muri kuchengeta Samantha ari kurarama nehurema unge hunoreruka? Chinhu chandinonyanyoshuwira ndepekugara. Pekugara, kuti ndakawanawo pekunzi ndane pangu pekugara nemwana wangu.
tinokwanisa kugara zvakasununguka. Nokuti dzimwe nguva anogona kungoitira weti chero paada. Pamba pane vana, vamwe vanokambaira, vamwe vachiri vacheche, vamwe vanodya ivhu. Saka Samantha anongoitawo zvinhu zvekuti munhu akaremara pamwe breni dzake dzinesire unyatsoitawo musha auzoziva. Anongoita zvinhu zvekuti ungobhoekana so. Saka ndiye singade izvozvo. Saka chinhu chandinonyashuvira muupenyu kuti dai ndagona kuwana pekugara pakasununguka, pekuti ndichingoziva kuti ndinichi pekuti wapasviko semwana akura kudai unogona kutadza kugara, pekuti tinenge tichitegawo pasingasvike vanhurume vakanyanya. Inoita kumutyira kuvanhurume. Angwe dai ndagona kana kuwana kuchikoro kwekuti aendi achinogara kuchikoro nichimutora holiday, zvinogona kureruka futi. Tiri muchirongwa Twice a Mother, umo matinotarisa matambudziko anosanganikwa nawo nanaamai vari kuchengeta vana vanorarama neurema. Nhasi uno tina mai Samantha avo vakabatwa chibharo vaine makore 14, vakazobereka Samantha vaine makore 15. Mwana akaberekwa asina urema, asi mushure mekunge aita chirwere cheyelo akazoonekwa kuti ava kurarama neurema. Tinoona isusu kuti kuva amai ibasa, asi rinozova basa kana mai vava kuchengeta mwana anorarama neurema. Isusu venharaunda, chii chatingaita kuti tibatsirane nanaamai ava, nekuti vanoda rubatsiro rwedu. Pamwe pacho emotional support inokwanisa kunge ichizobatsira anamai ava. Dzimwe nguva mutoro wavanotakura, kusumudza, kugezesa, kubereka, kuwachira, zvinhu zvinoramba zvichitambudza anaamai ava. Tinoziva isusu kuti kuva amai chinhu chakaoma, asi tikashaya vanotibatsira pakuedza kukudza vana ivava, zvinozova zvinhu zvakaoma uye zvakapetwa. Tinoramba tichingoya tichiti iwe neni tine basa. Patinoona anamai ava ngatizivei kuti vane mutoro wekuti kunyangwe isusu tikaupiwa zvimwe hatikwanisi kuusimudza. Vanoda rubatsiro rwedu, vanoda rutsigiro rwedu. Secommunity, chii chatiri kuita kubatsira vanamai ava? Iwe neni tine basa kurerutsa mutoro wavo. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Ngatisanganei zvakare svondo rinouya.